kudzokera paprasi pedu. Tinoda kudzokera paprasi pedu nokuti takatenga tikabvisa zvose. Hatina pokugara izvezvi. Tiri pano pasango. Toda kudzokera paprasi pedu. Izvezvi muri veizere kumbako. Mbambaira vari kutochera dzatakarima nomurivo vachitotana kuti bvai nokuti hapasi penyu. Tichitambura tiri pano mwanangu tarwadziwa. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Kugamuchira kwatiri kuita vatariri veSlay Media TV pano tinofamba matunhu akasiyana-siyana tichikupai nyaya dzinenge dzichiitika munharaunda matigere. Zita ndinonzi Zimbarashe wekwazvidza. Dzimwe dzenyaya dzatenge tichikupai panapa inyaya dzinosuwisa dzekuti vanhu vanenge vakatitarisa vezvemutemo lawyers, human rights lawyers, vehurumende nevamwe vanoshanda mumapazi akasiyana-siyana ehurumende munge muchipindirawo muchibatsira mhuri dzakaita seidzi. Nhasi uno tashanya kuchivhu nzvimbo yeWilshire. Kunoku kune nyaya yakaitika yemhuri yakabviswa papurazi payagara kwemakore anodarika 40 years. Vakatenga purazi iri asi vanhu vakatengerwa purazi iri vakudzoka manje vakuti vakuevicta family iyaye. Zvinova zviri kuita kuti chembere dzakura dzinge dzichigara pamhene. Ngatinzwei nyaya zvizere. Makasimba here gogo? Ndiripo, makadiyo imi? Ndinosimba chose. Tinokuonai nhasi muri pamachoi. Zvakafamba sei kuti muzosvika muchigara pakamira sezvo? Zvakafamba kuti isu takatenga purazi. Tatenga purazi ndokupedzerana navo zvose. Chachasara pavari ndokuti vabvise zita riinde pana mutyirapo. Saka vana ava vane yavakatamba kuti varege kubvisa zita. Voya voti nokuti zita harisi renyu, zita ndera baba vedu, saka purazi ndeya baba vedu. Asi isu takatenga tikapedza. Tanga ndadzoka kumashure zvishoma. Makore api azvaitika zvese izvi uyezve ava ndevapi ava? Gore racho ndiudzei zvevasikana 1983 ndo pamakatenga purazi. Kusvikira pari zvino nobva magarapo? Tabva tagarapo kubva gore iroro 83 iyo. 83 iyo. Pane here zvakamboitika pakati apa zvekuti zvinoratidza kuti ava vaiva nechinangwa chekuti vazozvitora bheki? Chinangwa ndechekuti vakaramba kubvisa zita rokuti rive ravamutyirapo. Vamutyirapo vakambozvifambira here pavanga vachiripo? Vakafamba nguva doko ndobva vangorwara. Vakambotouya vana vacho vachiti tauya. Zvino baba vanga vasati vachakwanisa kutaura. Mukomana wanga asiripo. Chiti tsanangurirai mama kuti izvezvi maakugara panapa zvakafamba sei zvese kuti muzosvika kubviswa kuuya panapa?
Zita zvero ndinoreva. Ndikuti chii chakaitika mazuva acho, zvakauya sei kuti vakabvisa mari yokutsveta kumatare. Iye mukomana wakambe taindavo isu kumatare. Makamboenda kumatare muchifambira nyaya iyoyo? Zvainziyo chii? Vaingonyora vachingoti imi munofanira kupa varidzi vepurasi yavo. Ivo hameno zvavakaita kumusoro ikoko. Asi mapepa ekutengeserana manga munawo? Nanhasi muchitori nawo? Anditi kuti pabviswa mari yekusainwa? Aripo mapepa. Aitosainirana kusvika zvinhu zvapera zvese, mari dzapera? Okay. Asi mhuri izvi dziri kuti chii, vakuru vacho, vabereki vacho vachiripo? Vakafa. Vakashayika? Kuvana vakuru varipo, ndivo vari kuti purazi ndeyababa wedu nokuti zita harina kubva. Okay. Asi baba vacho vasati vafa vakaenda kuchivuko vakanotaura kuti ini kana ndafa mubvise zita rangu muise zita ramuri rapo, handichina chikwereti naye, takapedzerana. Saka apa vana ava chii chingava chichiitika? Waunjire? Kwakurya. Vada mari yokuti vatengeserezve mumwe munhu wavatoenda naye uyu ndiye vanoda kutoisapo, kuti nokuti zita harina kubva, ndeyedu purasi. Zvose mapepa kubva pokutanga kusvika pokupedzisira akamboendawo kumatare. Alright. Kubva 1983 paitika zvese izvi, imi mangori papurazi ipapo muchiita zvinhu zvenyu ipapo? Takatovaka ipapo, hapana chakavakwa kwapa nebhedroom rimwe raivapo. Mukasvikapo michero iripo yakasimwa nesu, havana chavo chavakaitapo. Saka kuzouya panapa patiri panapa makauya rini? Musi wa9 July. Ndoba makabviswa uko? Zvakafamba sei apa pakubviswa? Makasiwa kupi? Takasiwa kuzasi kukona uko. Musango murodhi matakasiwa. Vachituta zvinhu nerori vachingouya vachikanda ipapo. Zvinhu zvakafa. Zvipfuyo zvamamunazvo zvakaita sei? Zvipfuyo akanzibvisai, vakabvisawo vakaisa panext door pedu. Saka panapa mugere sei? Muri makabuda makamira sei muri yese? Tinongova pano. Muri yese yakamira sei? Takakumbira panapo kuti tigarevo, tigotsvaka kuti tingararama sei. Saka pane here vakubatsirai paprocess yese kumakotsi, yamaenda kumakotsi neizvezvi kuona kuti kugara kwenyu kwakamira sei? Pane here vamwe vamamboendera muchinofunza kuti vakakubatsirai? Ikoko iye zvino hapana unotibetsera. Kumakotsi? Makotsi akatoitwa. Vakamabhana. Hatichadi kuita zvamakoti, toda kutaurirana. Ivo vacho? Zvino kuti vazouya kuti titaurirane, havasi kuuya. Ai, ukama hwenyu hwanga hwakamira sei nevana? Ndakuda kungovhunza zvangu kubva makare-kare. Makare-kare, mai vedu isu vakatizvara tichiwanikwa namurirapo. Ndivo dangwe, ndivo mai vedu ndo vakuru kumba kwadanga uko. Kuchitevera vamwe mai, kuchizopedzisira ivo sekuru vadanga ivavo. Vane vana vauya panava. Baba vavo vakarehwa namai vedu nababa vedu. Mai vavo vakafa vari mwana mudoko. Mbuya vedu vakafa. Vafa ndokubva vasiya mwana wavo iyeyo. Alright. Asi
ivo mukukudzana kwenyu pachiukama uhu varichiri kukupa respect iyoyo? Havachadi. Chero kuda kutaura nemi kana variko kako purasi izvezvi vanongopfuura nopano vachienda mukadzokera ipapo munosungwa pakuti danga hapachati muchikirapo. Asi ipurazi redu ratakatenga hapana kana sendi rakasara nemombe dzakainda 30 eng'ombe tisingaverengi mari. Zvinyorwa izvozvo vanazvo mumapepa, baba vainyora. Asi muchinazvo nanhasi? Nanhasi. Alright, ndichada kuti ndizozviona. Ndinoziva kuti pane vanhu tinoshanda navo vakatitarisa panguva dzino idzi, vanokwanisa kunge vachibatsira malawyers, social welfare nevamwe makurukota ehurumende. Asi inini ndasvika panapa nhasi ndoda kunzwa kuti imimi chichemo chenyu chamunoda kumhuri yeZimbabwe inenge ichikuonai pane zvino ndechipi? Toda kudzokera papurasi pedu. Tinoda kudzokera papurasi pedu nokuti takatenga tikabvisa zvose. Hatina pokugara izvezvi. Tiri pano pasango. Toda kudzokera papurasi pedu apa. Izvezvi muri veizere kumbako. Mbambaira vari kutochera dzatakarima nomurivo vachitotana kuti bvai nokuti hapasi penyu. Tichitambura tiri pano mwanangu tarwadziwa. Zvokwadi izvozvo zvinorwadza. Tasvika pana panonzi pamachoi, pamashops, tikuona ndo pamugere semhuri. Mungatsanangura muchidimbu kuti zvakafamba sei kunge muzivo panapa, ende uye imimi ndimani kumhuri iyi? Tinotenda. Indoitwa Ishmael Muchirapo. Ndiri mwana womwana mukomana waMuchirapo, late. Ini mazera ndinoitawo ndakaberekwa 1983 kuna April. Ndakaberekerwa kufamu kwataigara uko kuusha. Then nemazera ita nhau yayo mamiri yakaita ndeyekuti sekuru wangu vakatenga famu iri 1983. Then vatenga famu 1983 kuna vadanga. Vadanga ivo paIsrael vanoziva vadanga vanga vari sekuru vaMuchirapo. Paukama hwavo. Nekuti madzimai aMuchirapo acho ni Ruramisai naMiriam ndo vari vasekuru vavo. Then ivo matsanangura vaiti vana Miriam naRuramisai vari kutiwo sekuru ndo vakauya kupurasi kwavo, vanga vane purasi ravo uko kuusha kwamba uko ndobva vati no muzukuru ndawana rimwe purasi kuno kumacho kumarenji kunoko. Saka sezvo vati famu rako iri idiki kunoenda wana hombe, iwe waiti unoda famu hombe. Hazvigone here kuti utengese famu iri uye utengera ndawana kunoko. Ndokubva kwavakaita kufamu ravo iri vachitotengesa famu ravo. Mushure mekunge sekuru vavati vavativo tengesai. Handi masona ndokutengesa kwakana rudi kuzoya kunoko. After vatengesa sekuru vakagara vaigara kuno kufamu vanga vasati vapedza kubvisa mari kune wavakatenga vainzi vasavanda. Vasavanda vando vanga vari mudzi wefamu. Muridzi wefamu rakazotengwa nasekuru wangu. Saka vasati vapedza ndobva vakati ano muzukuru tanga ndine chikwereti kuna vasavanda. Sezvo ari muridzi wefamu saka kuti upese ubhadhara mari iyi. Wapedza kubhadhara mari iyi ndaikonewa. Ndaikonewa iwe ukapedza rengera rako. Ndobva vawirirana vakabhadhara mari dzavo na AFC, zvikwereti zvakazara na AFC nezvimwe zvakadaro. Ivo ndobva vabhadhara dzimwe mari dzanga dziripo, mapepa achingodi mudhara ako hapo, dai anga abudisa mapepa acho aripo. Zene mawitness ari muno mazhinji. Vaiwitness vaitosainawo ipapo kuti no vapedza kubhadhara mari iyi and 20,000 mabesu amba naiona imwe mabesa 9,000 21,000 vachingodaro anga ari manakiri edu mari edu dziri dzemuZimbabwe. Ndobva vati nhamwe dzosvika 30 kuti vabhadharane futi ipapo. Chikwadi chacho chakakliwa kuAFC. Saka zara kabva from kubva kuna Vasavanda rakuenda kuna Idanga. Ana masona.
Sabapedza manje kubhadhara ipo paipe atina kuzoona manje kuti maclients vakapedza kubhadhara. Muzukuru akazoti no sekuru zatapedza kubhadhara nekudi apo. Sure tisaenjera na agreement of sale. Ndo pakatanga mutauro ipapo. As times goes on sekuru vakazofambira family. Vaita kuti vachinji ownership yacho. Saka sezvo vanombota pamashure kuti vakambeva mubhadhara chimwe chikwere chekutanga. Vakazotora chimwe chikwere chechitu. Nene wachinja mapepa aya matatu dzizikonzo vave kumateva kuti amunapedza kuti saka zvakazongosara zvakadaro. Ndobva vamboti kweshane kwenguva nonga haina mbunye kuti rebe nguva yayo kweshane ichita matarizimu chidii angane maloya awo handimaziya anzi habi kudhara uko kusikasi kwesa changoberekwa. Then vadanga vakazova 1992 vadanga vafa 1992 mapepa anga asati achinjwa. In fact vasati vafa vakatora vana vekwamai vakuru vakati anova zukuru indi andapedzerana nani namudyirapo zese kubhadhara zvisini zvimwe zvakadaro. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti mapepa emunodii munosidzawo kwamudyirapo mapepa aya. It was 1992 pavakazoshaya vanhu vadanga. Vana vaya vakwamai vakuru akanga aripo ainzi Simeon akangouya nemapepa aya ndobva asiya kupurasi kwavo kwavanga vabva apa pedu apa vakuenda kupi kuamsha uko. Mukomana vanga ndobva asiya mapepa kune vana ava vava vana vokwamai vadika. Vanobva ngosiya mapepa ipapo havanozoda kufambira nawiye. Saka nawiye zvakasati kuti hapana munhu akazembeya azofambira from there. Vakazomboda kuti kuna na 2004 ndokwambouya vaida kuti vaonesane kuti mapepa aya todii ownership isina kuchinjwa. Sekuru vangu achivapinja but vanga vakurwara. Ndopakazouya muzukuru wavo Zindoga ndiye akamboti fambiri mapepa acho niwayo ndobva asiya pakasirawo ndara ndopakazenge vava ipo bamini varipo vasati vamboenda kwavave vanhu nosikufambira ichi mapepa asa aya. Saka ndopatanga kwesha nawo ina materedzi mosha vachidii asi kuti vana sekuru vairamba kubudisa mapepa aya kuti no vachinochinja agreement of sale kuti chinwa from danga kuchita kunani kuchikira up to now. Saka vakomana ava vadika vaya vakazeva kuita kachitsutike kuti ivo vakazeva ona kuti nofamba isi zichikanyanzi idanga vaura saka marenda wasi kuti varendesewo kuti vatengesa ndiso ziri pfungwa dzavo. Saka ndopa vakaenda kumateredzi mosa ndobva vanoti no takuisa eviction order pafamily idi pane vanhu varikugara ipapo. Saka takazona bepa rawe re-eviction order nzara ndobva vamboenda pekutanga ndobva vanoita appeal ndobva vamboti zii ndobva vanamba vachifambira mapepa azaya kuona kuti tochinja here kuti agreement kuti vachinje zita rere vakomana havachadi vangori nawo ndobva vadzokera futi kupi iwe uko haikoti kwachoni. Saka mundaraunda unozodzwa dheti rekuti vachinofinaliza dheti rekuti vachino havana kusevha yani masvona manje ava ndobva vangoenda vega eko haikoti kwaya takazona bepa rechirauya futi second one rakanzi 12 days eviction within 12 days kamusina kuapila makutobudiswa ndobva vadzokera futi kuharare ndobva vanoita appeal asi kwazoita appeal kusupreme court. Supreme court vakanonoka kuisa mapepa kupi kwavaifanira kuenda kuna naye kuti vadi vasawe kuzita eviction varamba chingoti vachingoita zvematara avo izvozvo. Saka takazoona rori yauya nemapurisa vaiti vabva kuFeatherstone sheriff wemuchivhu naive vakomana vacho kwadanga zikanzi makatadza kumeita target yemadhesi 12 days. Takaita appeal 1 zikanzi bepa racho harina kuuya nekuti makaita appeal. Ndobva kwauya vanobvisa vanhu vaya verori yavo ndobva vabudisa zvese vanhu vaingopwanyawo vachidididi ndobva vatisawo pasango because vangobudisa mufamu ndobva vangoisiwawo padondo. Saka tazotsvagawo muzukuru wedu madzikana rekazobvisawo apa padondo ndobva takumbirawo next job iri pano pavanwe tukasati no imbodi imbofanire kumboti garai pano zvemasvondo mashoma zvifambisa nyaya dzenyika dzinodi dzinofamba sei nekuti vacho kwadanga vacho takazovataurana vakati anu tada titaurirane musaenda kumatari edzimosva kana tiri kutaenda kumatari edzimosva sei imi muchiita eviction order yekuti munobvisa vanhu vakatenga ane masvona imi muchizwa nyaya yacho mese hapana munhu asingaizivi. Saka zasvai maona tiri pano. Saka ivo vacho iko zvino vari kuti chii vakomana ivo matauriro avaita ingadai vakatoya kudhara but pavari kungofonerwa namudhari sinzi mouya modi vanongoti tinouya asi vatisikuona vachingopfuura apapa vakutoenda kufamu kwacho neikoko because vision order ikaita isu hatisabvunzobvunzo ikoko ivo ndovakati ndopapavo saka vane vakukwanisa kuenda ivo vega
Vatinoti saka vada kutotsvaga munhu andorendawo kuti adi apindewo ipapa vachitoro marenda. Then tiri kutaura kuti imimi semhuri, what's the way forward? Forward yatanga tinayo ndeyekuti ivo vakase vanhu vakanga tataura navo vakati no chimirai titange tapedza dare redu kumba kwavo ikoko. Vapedza tuya tokuudzai kuti tomisa zvipi, kuti tonohafurirana here kana kuti todii. Ndomatauriro vakanga vaita. Saka by the now nepatakagara panapa tangoona vanhu vachangopfuura, ukavafuna kuti tinouya mangwana. Ikuvafura kwacho nokuvafura pane pakabhadharwa. Ndopari kudini, ndopari kunesa. Ivo vachiti plus tiredu. Alright. Then tichitarisa all these transactions akaitika, pane mapepa muri kutaura kuti aripo ekusainirana, ekubhadharana kwaitoitwa nguva iyoyo. Munofunga kudii kuri kuti iko zvino varamba kuuya sezvavari kuita izvi? Zvamunofunga kuti zvingaitika ndezvipi? Taitoda rubatsiro. Toda rubatsiro kuti tikwanise kunge nyaya iyi iende mberi. Yaenda mberiwo. Tonoona kuti zvinganzwi nemapepa atinauya achinwayo. Iko zvino kuti Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Indinoitwa Nyashanu Mudyirapo. Pamuri wa Mudyirapo ndiri mwana asara, mwana wa Mudyirapo. Uye patakatanga nyaya iyi ndiniwa ndakamirira mhuri seexecutor pamuri ino ya Mudyirapo. Dambudziko rotinaro nderokuti baba vangu vakatengesa Plus 1983 vachiya kuzotenga ravakatengesa yanga iri famu 454 Mboho Wilshire, vachiya kuzotenga famu 1090 Machoi Wilshire. Saka zvadaro pavakatengesa chikonzo chakaita kuti vatengese vadanga vanova sekuru namai ndo vakauya pamba vachiti muzukuru zvone muri huru ndakwanira Plus. Ndo zvakazokonzera kuti baba vangu vatengese Plus, asi akatouya nabhaya wokutengesa Plus iroro kuti ritengwe. Ndivo vadanga vakatonotsvaga bhaya iye ainzi Stephen Chiurai, nguva iyo yanga ari principal paAsisi High School. Ndiye akauya akatenga chibva 1983 iyoyo. Kubva muna June kusvika muchirimo ndo patakatanga kuona baba vakauya kwendiri, ndandiri mwana mudiki ndine 9 years. Vakanditi mwana wangu tawana Plus. Ndikati zvinozotosiya pano pamba pane miorenji, tinonoita sei kumberi? Kanzi aiwa iko kwatakuinda hauchanomwisi mombe mvura, wozi kwatakuinda mvura iri kombe dzinogara mapadhoki. Ndini mwana anga aripo mudiki, mukoma wangu ari kubasa. Saka vakabva tanga kututa zvinhu, vaitotuta nengoro ndoti apa hakusi kure. Vachituta kusvika zvinhu zvapera kututwa, tibva tatanga kugara pamba ipapo. Tatanga kugara pamba ipapo, vaibhadharana, taingoona vachibhadharana mari. Imwe mari yaitobviswa iri mombe, dziri mombe. Mombe dzimwe dzakatanga kubviswa dziri 10. Ini ndini ndakatoshara mombe dzachona, vachibva vataridzwa vadanga vanova sekuru vana mai. Kubva kwauya futi dzimwezve dzakabhadharwa dzakabviswazve dziri mombe 20. Zvavaita vaiti mombe dzikange dziri 20 vaievaluata mombe idzodzo value yadzo, kuti imwe mombe neimwe inoita mari yobva yabatanzwa kusvika mari yapera kubhadharwa yese kusvika ku21,000 1985. Pavakapedza kubhadhara ndipo pakatanga kumuka gonya, asi baba vangu havana kuzviona manje. Ndokuti vadanga vakabva vatanga kuda kushanduka vachiti handina kutengesera Plus rino, ndakakutengesera farm number 1042
time yondaenda kuchikoro ndichiri kuprimary. Ipapa ndo pandakuona kuti baba havana kupaonesa zvakasimba, vakabva vatanga kuindisana kumagweta futi. Ivo vadanga vaimirirwa nekambani yainzi Danzigate Partners, baba vangu vachimirirwa neyainzi Triple G, Gilgold London and Gerrans. Nyaya yakaenda mberi kusvika takazongoona vadanga votuita zvinhu zvavo nemombe dzavo. Mombe dzakatombosara, dzasara, ivo vaiti mombe dzavo i42 dzanga dzasara, asi mombe dzavo ini ndini ndakatozodziketa dzadziri 48, dzikatorwa nemwana wavo mukuru ainzi Simeon neainzi Solomon. Baba vangu vanga vasipo, vaibva vatenda mombe dzavo vachibva vaenda kuhamusha, chibva tasara tiri hedu pamba. Takaramba tiripo tichigarapo tichirima, ivo vainguri vainda. Saka nhau inenge yakazouya pakazofa baba vangu manje, ndopavakachitanga kuchiuya kuti musha ndewedu, ndokuti pasati paitwa kuchinjwa kwemazita, inonzi change of ownership, asi kubhadharwa zvese vanga vapera kudi kubhadhara. Saka ipapo ndopavakachitanga kuchiti baba vangu vafa, ino time iyo ndaandisipo, ndopavakamboya nemapepa, ndakazenge ndichingonzwa nana mai kwakazouya mapepa vachiti ndeeviction, munofanira kuti mubve pamba hapasi pedu. Pachibva pambonyararwa takambogara makore kusvika vazotanga 2020 ndopavakachizodzoka futi, vachibva vaisa mapepa kukoti yekuchivhu kwaMajestic Court vachiti munofanira kubva papurazi. Saka ndakaendawo ndakatora vana mai vari vaviri, vana mai mukoma nemunin'ina, vanova ndo vazukuru kwadanga. Ibva tainda kuchivhu kuya, chibva tanoanza zvatatadanirwa kukoti. Vekukoti wakamesenja wako ndo vakazototaura kanzi nyaya yenyu inotoda kuti mutsvage gweta. Ndopa ndakazotsvagawo gweta, ndokuriwana kuHarare. Soya ndimukushi, asi aindimirira anonzi Uchiri, ari Soya ndimukushi. Saka nyaya yakaramba ichiitwa muchivhu kusvika yazobva ichinzi inofanira kuenda kuHigh Court. Saka time yatakaenda, saka kuHarare nyaya yekuti mudare chaimo haina kumbopinda, achingori anonzi maheads of argument, anenge achiti gweta rakakumirira rinonyora iri chinyorawo. Kusvika nguva yafamba tichingodaro kudaro, takazongoona gore rino muna May pakuti bepa richiti munofanira kunge muchibva pamba, vachiti atobva kuHigh Court, asi isu hatambodanwa kudare racho kuti tizive kuti chii. Takazongoona bepa rauya. Saka radaro pakaita mwana wokwadanga musi iwoyo gweta ravo pavakauya, pakauya gweta ravo neainzi Deputy Sheriff ainzi abva kuHarare, nemupurisa akanga abva kuFeatherstone, nemumwe ndomuziva wangu achisenza pakoti yechifu, ndo vakauya ndokusiya bepa riya. Chifumi chacho mangwana mwana wokwadanga akandisira meseji achiti hai muchirapo ndini danga, ndokuti gweta ravo musi wavakabva vakati ita kuti utaurirane nana sekuru ako munogona kunzwisisana. Saka zvadaro ndakabva ndachimufonera, unonzi Sungano Danga, ndokuchimufonera ndibva ndatorawo muzukuru wangu kuHarare, chibva taenda kumba kwavo ndokunotaurirana. Asi kutaurirana kwedu hapana chakabuda, ndokuti tainatsonzwa kuti vamwe vaiti ngaabude tozotaurirana abudisa zvinhu zvake, vamwe achiti tinogona kunzwisisana. Saka ndakazotsvagawo gweta anovamirira akazondiitira nyaya apiri kuSupreme Court. Apila nyaya yakambomira zvishoma shoma. Takazochiona futi vodzoka, wanga wa musi wa9 July, onzi appeal iya yakaitwa 10 down yakarambwa nemutemo ameno masection avanenge vachitaura. Ndopakabva taona ndakatozowana vatosvika pamba, ndandisipo ndandiri kurwizi, ndakaona mudzimai wangu achiuya achitoti kumba kwaipa uko. Takatowana mapurisa anga aripo, kana Deputy Sheriff nevanhu vakawanda vatotuta zvinhu, vanga vane rori vatotuta zvinhu vachisa murodhi. Saka takatozowana vakututa rori yechinumber 3, zvinhu zvibva zvatutirwa parodhi. Takazototakurawo takumbirawo panext door
vanova ndiwo vane shopu patiri pano petiri kugara, ndiwo takazokumbira kuti timbotsvetawo zvinhu zveduwo tiwane pokugarawo mangoonawo zvaitika petiri. Saka kubva musi wa9 July kusvika nhasi petiri kutaura pano tichingori pashopu ipapo. Ivo takazoti vadaro vakati uyai titaurirane sana sekuru nemuzukuru, asi kubva musi iwoyo hatina chatatakurirana kana chimwe. Vanotongouya vachidarika nepano parodhi, ndipo vanodarika napo vachienda kupurazi ravo. Hapana anombomira kuti aone kana vazukuru kana chii. Saka kutaurana kwacho kunotaridza kuti hatisi kuwirirana, ndokuti zvavo zvenyu zvakatoita. Baba vangu kumashure vaikanga vachibhadharawo mari dzacho. Munoziva kare kuma 1983 magweta anga ari mashoma, vanhu taachangobva muhondo. Saka sepaukama ndoona sokuti ndo zvavakaseenzesa kuti pasaita magweta munyaya yavo yokutengesera, kuti zvinonyorerwana pane magweta, asi pane mapepa vainyorerana vachiti vakapa vadanga mari kuti nhasi vadanga takupai mari yakati, kusvika pakupedzisira saka pesa pavaisainirana zvakatonaka masignature aripo nemawitness anga aripo. Okay. Mawitness anga ari maneighbors yenyu. Masapras. Okay. Okay. Then pamuri kuti makamboendesana kukoti pepa inguva ipi anga vapedza kubhadhara, vakapedza makore api? Kubhadhara vakapedza kubhadhara ndokuti pamapepa anotaura kuti baba vangu vakapedza kubhadhara plus musi wa24 May 1985 ndobva vakapedza kubhadhara 21,000 chinzi fully paid yeplus 10 number farm number 1090 ranch 72 ndobva vakabhadhara yose musi wa24 May 1985. So kubva ipapo kusvika apa, kubva pekutanga pakuendeswa kukoti vakuda kunochinja zita, hapana zvimwe zvakamboitika here pakati nemhuri iyi yamuri kukwikwidzana nayo iko zvino kusvika ava vazotanga kuita mapepa avo muna 2020? Pavakapedza kubhadhara ndipo pavakatanga kuda kushanduka, vakuti handina kutengesera purazi. Okay. Vaiti ndakakutengesera 1042 of which 1042 yachona yanga yakatotengeserwa mumwe munhu ainzi Nyakutya. Nyakutya uyu anga akatobhadharawo futi 21,000, asi nguva iyoyo akasvika akatorerwa nekuti ivo vakanga saka pazvazoitika ava vauya vana vavadanga here? Vana vavadanga. Okay. Ndo vaakufambira nyaya. Vaakufambira nyaya idzi vachiti baba edu vanga vasina kutengesa purazi, vanga vasina kutengesa purazi. Okay. Ende mazita anga asina kuchinjwa. Ndo advantage yavakatora nyaya ye-change of ownership. Okay. Pashaya baba vakatanga kushaya ndibaba vavo. Okay. Baba vangu ndokuzoshayawo. Hapana zvakakurukirika here nenyaya yepurazi iroro vasati vafa kana kuti? Pakafa baba vavo kune vana vavo vakasiya. Mwana wamusikana mukuru aigara kwaGutu, ndinovaidza mbuya vangu. Vakazi kana munofanira kuti mupe mudyirapo bepa rake, which means title deeds. Pava pane vakomana vakuru ivavo vanonzi mbuya Maigamu naSimeon, ndo vananga vari vana vacho vakuru vekuimba uku. Okay. Ndo vakanzi ipai mudyirapo mapepa ake, asi hapana chakaitwa ipapo. Okay. Okay. Asi zviri kureva here vana ava vari kupokana nazvo here kuti imimi iri ipurazi renyu, vana vakuru ivava? Vana vamwe vanototaura kuti mari yokutanga imwe 10,000 umwe aitisenza kuGweru, anonzi takaendesa, anototaura kuti mari iyo yakauya nomumaoko angu. Okay. Achitoionawo, asi iye pakuzotaura iko zvino anoti handizivi kuti yanga iri yese zvomuzigira panga ari muzukuru pangu, dai ngobatsira sekubaba vangu. Okay. Nyaya inorema. Alright, baba, iko zvino tiri panguva yekuti mune rubatsiro rwamunenge muchida kune avo vakatarisa, mungati kudii kwavari? Rubatsiro ipai madendemudza zvese zveupi yamuri kuda kune vanoziva nezvemutemo, vanoziva vanoita nezveland, social welfare nevamwe vakadaro. Parubatsiro ndokuti sezvo nyaya yakaenda kumatare ekuhigh court ikanzi nyaya makundwa nenyaya, batsiro rwendingadawo kune vakatarisa
vari munyika nevari kunze kwenyika tidai vatibatsira taonapo kuti tinogara, ndokuti ndine chembere dzendinadzo vana mai vangu vakura nevana vandakasiyirwa, vana vemukoma, vana yazvanzi vazukuru vetogara navo. Saka rubatsiro ndirikuti dai taonawo pekugara, kana kungava kuMinistry of Lands kana chigona kuwana mapurazi mamwe kuti tiwane pokugara apo kana pokuti tiwane pokugara. Mukufambira nyaya idzi ndozokuti pfuma inoparara yakawanda muchizama kugadzirisa mapepa. Makashandisa zvakadii uyezve muchine here pekutangira? Pamari takashandisa yakawanda. Munongoziva mararamiro ariko iko zvino ukaenda pana Gweta hapana chaanoita usina kumupa mari. Pfuma zhinji yakaparara, ndokuti takafamba kubva 2020 tichingofamba. Kwese pawaintongoindira yaingova mari yaingopfuyo tichitengesa chunga kuti da zvichafambawo zvakanaka kumatairidzi mhosva ikoko. Saka pfuma yakaparara. Saka inconvenience yakunzira ichiitiko ichi kwamuri kumhuri yese ndeipi pari zvino? Nyaya yatiunzira kuchiitiko inyaya yokuti ivo vakangouya vachiti musha husi wenyu, musha ndewababa vedu, ndokuti isu tine matitle deeds aripo avanoti akachinjwa muzita revana vakomana varipo vanoti Simeon, Obedi, Muringi, Tinashe, Naringo naNyararai vari 6. Imimi kumhuri kwenyu kuti chiitiko ichi chakukanganisai zvakadii pakurarama upenyu hweko zvino? Kana wanga uchirarama panzvimbo kwemakore 41 years izvora kuti unenge wakarasikirwa nezvakawanda. Saka kana pokutangira chaipo wanga uri panzvimbo pawanga uchiti ndipo pandakakurira. Vana kana vari vana vangu vese vakatongotozvarwa tatova ipapo. Saka vatova varume vakuru, vatova nedzimba dzavo, vana vemadzikoma vanguwo vari kutongoziva kuti ndo panoziva kuti ndo musha wavo. Inyaya inosuwisa. Imimi kana vanhu vachida kubatai vangakubatai panhamba dzipi dzenhare? Pane vanogona kunge vachizoona program yedu iyi vachiona dambudziko ramasangana naro vachida kukupai assistance vanokubatai papi? Nhamba dzangu dzefoni kuno kwedu iko zvinokonyanya kubata net 1 i0717 51 5053. Unodzokorora zvakare? 0717 51 5053. Zvakanaka baba, maita basa nekuti panguva muchititsanangurira zvizere panyaya inova iri kushungurudza. Ndinovimbawo vazhinji vari kuona chirongwa ichi. Tine Magweta, tinewo veLands, vakuru vehurumende nevamwewo vakadaro daro maindividuals vanenge vanogona kunge vachikwanisa kunge vachikupai assistance. Tinovimba kuti vachakusvikirai panhare dzenyu dzamasiye. Rotenda. Isusu tiri kuve vanhu vari kurwadziwa nokubatikana zvakanyanya nekutorwa kwemusha wavatezvara. Saka zvakatanga tiri kutorerwa musha pekutangira nhasi hatichina, nekuti zvipfuwo zvapera zvose, vanhu vachifambira nyaya yabvira kure ichifambirwa. Saka nhasi vanhu pekutangira hapachina. Saka tiri kukumbirawo ruzhinji rweZimbabwe kubatsirwa. Tiri kukumbira rubatsiro nokuti pekutangira chaipo hatichina, kana pekugara chaipo hatina, ende hatichina pfungwa dzatichaziva kuti toenda kunorarama tiri panzvimbo ipi. Patiri kutorarama takakumbira tibatsirike tiripo, asi penguva diki diki naizvozvi pamwe varidzi venzvimbo vakutoda nzvimbo yavo. Saka hatichaziva tonanga papi. Saka tiri kumbirawo rubatsiro muruzhinji rweZimbabwe. Ndini ndinonzi Fred Gora, ndinove muvakidzani waMudyirapo vatagara navo kwemakore akawandisa ipapo. Kuziva kwatinoita ndezvekuti paigara murume ainzi Swanda. Swanda uyu takangoita zvekunzwa kuti anzi purazi ari atengesera danga, asi pakugara kwatakaita vekwadanga vacho tiri manext okudaro hatina kumbovaona kuti vakagara porini, hatina kuvaziva kana kudii.
ndakazonzwa zvinzi pana mudyirapo, vekwamudyirapo ndivo atinoziva kubva kutengeswa kwaitwa purazi naSwanda vachigarapo. Saka nenguva yavagara ipapo yatagara navo kwakazana zvinotirwadza chaizvo kuti vanhu tozonzwa zvinzi pane munhu ari kuvabvisa pamusha ipapo. Ivo vanga vari vanhu vanga vari varidzi vemusha, vanga vatakaona vachigadzira zvese tatishanda tichigadzira tiri pamwe chete sevaridzi vepurasi. Tiri kuvaona vari kugara pamashops ari panapa, mbatya zvese zviri panze. Zvinhu zvinorwadza chaizvo kuti vanhu vamagara kudaro kwemakore anopfuura 40 munzi pamusi umwe chete ibvai muchisiya zvinhu zvese zvavanga basa rese ranga raitwa nechemberi dzaviri pano dzisingasagoni kana nekuti enda mberi pamberi apo. Vanga vatoperera vakashanda ipapo papurazi iroro rakatozevana mudyirapo vachishanda zvese ipapo. Saka zvinhu zvinorwadza chaizvo. Aiwa, tanga titi kuda kana kune vana vari kunozviona semuvakidzani isu, tanga titi kana kune vanhu vanogona kugadzirisa nyaya dzakadaro vapindire vagadzire nyaya idzodzo. Kana kuri kuti sekuona kwatakaita nematara vakagara nezvakadai, tinotoziva sevavakidzani vekwamudyirapo havasina kwekuenda, havasina chekubata, vanenge vachigona kubatsira vanhu ava. Tiri kukumbirawo rubatsiro kwamuri. Vadiwa vatariri, ndiyo nyaya yatakuvigirai nhasi uno kubva kuWilshire kuChivhu, mapurazi ari kuChivhu. Imhuri yanga yava nemakore ichigara panzvimbo iyi. Baba vakatenga purazi ravo nemadzimai avo vagara apa, avo vatokura vakavaka misha yavo. Zvinhu zvese zvavaita vakaita papurazi apa, ndo panozikanwa sepamusha. Asi nhasi uno vowanikwa vachibviswa papurazi apo panova pakatotengwa zvakanaka zviri pamutemo zvine mapepa mukati. Handizivi chinenge chapinda vanhu kuti munogarisa chembere dzakaita seidzi pamhene panze. Isu tinoziva pakuti kana munhu ave chembere yave munhu ave nespecial need of care. Zvakangofanana nemwana mucheche, havachakwanisi kuzviitira, vakutoitirwa nevazukuru nevana. Ko chinoitisa kuti imi mushaye kana hana, mushaye kana moyo muchibvisa mhuri panzvimbo yavo chii? Zviri kwamuri vadiwa vatariri kuti munoiona sei nyaya iyi? Vanobatsira, pindirai mhuri iwane rugare. Tinotenda. Anokuonekai ndiSimba Rashe wekwazvidza, tichisangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye.